Notaurwa ziyana baba geza ziya nemwana wavo totopindirana navo ndovatenderana navo ziya kuti dhimeni waakurwara. Saka kose kwavari kuenda varume ava vachindoita zvavanonga vachiita zvimadheligeti zvavo vachiita zvimadheligeti zvavo nezvivanhu zvavo vachiita zvavo zvavanenge vachiita vane dzavo dzavanenge vachivhara kwete dzaMunangagwa. Iye Munangagwa ari kutovharwa dzake dzokuwirira nemhuri yake. Munangagwa ari kutovharwa dzake dzokuti apesane nemhuri achitadza kuwirirana nemhuri. Kwenyu kuda kuita namba 1 maningi kunzi munoda zano maningi kuti munosapota zano kudarika vanhu vese vari munyika, kudarika maprovinsi ese, kudarika madistrict ese. Tomboti oraindi munoda kunzi namba 1 munogona maningi nana Munangagwa nana Garwe. Garwe chaiye asati aminister wakachemera baba wake muimba yemapango kumuchinjika uko. Tichibva nepamurehwa tichidzika takadai zvikanyadzisa. Zvakaitwa naGarwe hazvina kusiyana nepakachemerwa Moveni Mahachi magore aya, gore riya iri. Muri kupaona? Nhasi uno vana Garwe vaamaminista. Garwe vanhu vamureva munozviziva here kuti Garwe munguva yehondo Garwe anga ari mutengesi. Ini ndina mai guru wangu wakatourayiwa nemanhingirikini nemaguard force ini. Ndina mai guru wangu wakaurayiwa nemaguard force ini, wakakuwadziwa nemaguard force aya. Maguard force vanga vari vanhu vaSmith. Otherwise Garwe wacho ndiyo mumwe wacho akatouraya mai guru wangu inini. Kuti vari kubikira makomrade. Saka ukama hwenyu imi vanhu mamurehwa naGarwe ndehwei huri papi? Ana Mutebani vatori nanisve. Makomrade atinozivayo akanga ari muZanula Forces vachirwa hondo ende vakabata futi zvechokwadi. Wana Simba Mudarikwa makomrade atinozivayo ende vakarwa hondo vakabata futi zvechokwadi. Vana Makunde madhiteni atinoziva ukushaika. Vana Marize pamutavatava makomrades atinozivayo anga ari kumilitary uku. Nana Ningirikinawo uyo anonzi aniko zvakare anga ari pamutavatava apo ane ningiriki yake shopu pamutavatava paya. Vakawandisa makomrade atinoziva muya. Wana David Barerenyatwa vakapindirawo mabasa aya nekuda kuti vana baba vavo ndo magrupu emafirst pioneer enhingirikini eZanula Forces. Wana nawe Barerenyatwa baba waDavid. Ndoda kubvunza nyaya yekuti mamureva mune makomrade akawandisa stereki mupfungwe muya vakatorwa hondo kudarika vana Garwe ava. Muzumba mune vanhu vakarwa hondo stereki mupfungwa imomuya. Ukabvunza vanhu pachinzvimbo chinonzi Patsika ichi, ukabvunza vanhu vechinzvimbo chinonzi Mungari chiya ichi, ukabvunza vanhu vechinzvimbo chinonzi Paguyu paya, kana kubvunza vanhu vepana Sowa, kana kubvunza vanhu vekupatsika, kana kubvunza vanhu vepana Dindi, kana kubvunza vanhu vekukafura, kana kubvunza vanhu vekunyanzou, kana kubvunza vanhu vepajamari, kana kubvunza vanhu vepamutata, kana kubvunza vanhu vepachitsungo, kana kubvunza vanhu vekwaMungari, kana kubvunza vanhu vekujapa-chapa, kana kubvunza vanhu vekunyakarowa. Mupfungwa ipfungwa yese yandiri kutaura. Vanozviziva kuti kune makomrade arimo imomuya yakarwa hondo. Ukaenda muzumba imomuya ukabvunza vanhu ukakatiyo. Makatiyo muya mune makomrades mamwe akafa nehondo muya mune makuwa akawandisa arimo manakatiyo muya. Nevana vamwe vakabhombwa vakafa nemakuwa ari muya. Wanana Diza Muhupe, wanana Mukubvu, wanana Katiyo, mese mana mukonoenda muya. Mune makuwa akabhombwa paya. Vachibikira makomrade havana kubvira vabhadharwa. Kana mari dzakabuda asi makuwa aripo nanhasi uno. Vana vakabhombwa mumutavatava muya muzumba muya. Pamutavatava paya paHeroes pamutavatava iya.
pakaitika history muzumba yese mune history yemukono magadfos. Mucomrade ainzi mukono magadfos ainzi Jesenga nana Gabarino Cheka nana Reza Negirikini vakanga varimo muya muzumba muya pamutata paya panga paine manhingirikini akanga aripo paya. Ukaenda pachifunde pane makomrade akawandisa ari paya akarwa hondo pachifunde paya akawandisa zvokuti dhukuswa kwana mese mana dende muya mana Gawaza meso mana chifunde mavillage ese ari muya aya mana pasi mana chigubu muya kuchikwidza kuenda kumusoroko kumavillage ari mukati wese vanakatiwa mese kudzika kuenda pamutava kuenda panhingirikini paya pakarimbika. I told the guys, no. Mavillage ese pana karimbika aya mese munana chimhodzi muchikoro munana karimbika sikuru kwesoko mune makomrade akarwa hondo muya vamwe vakafa mahara vafira mahara pati unoona vanhu vemuya vachibatirira kuti kwai zanu muchiverera matuzvi kumasuroko asi muchiti zanu chikutambudza ine nhamo asi makarwa hondo kurwira kuti zanu imi makomrade ari mumakarimbika muri kufamba muchinuhwa mitundo muchinuhwa matuzvi nekushaya sipo yekugezesa makomrade. Vamwe vari kupuwa motikari dzinodhura dzinotorwa kuna naBritain una naUK motikari ino worth about 80,000 150,000 200,000 300,000 500,000 US. Iwewe comrade unopuwa 2,000 wonzi tiri kukusapota emaComrades but iwewe ndio wakatobata futi kudarika Mnangagwa wacho makarimbika imomuya ndio wakabata futi kudarika Mnangagwa wacho machifunda imomuya but ndimuri kuita wana mujibha webato machifunda imomo ndimo wana mujibha webato unoshandiswa kuita toyi makapfeka hembe yemumwe murume padumbu pamahema ipapo pana mtizo kumahema uko pana mtatao chamuri kushandisigwa chii chamuri kuitiswa chii vanhu vemamureva vanhu muzumba maComrade nemadhiteni nemaovheti nemanhingirikini macollaborators but makatorwa hondo kudarika vana Mnangagwa kana Mnangagwa vana kubata futi paground wakanga vari mumaofisi vana Mutsvangwa vese vakanga vari kuchikoro vana Mugabe vanga vachiticha kugana kwakazoya 1977 hondo yakutopera vazhinji vatungamira ZANU-PF muzumba muya mese pamagunja apo vana Honidzarira vana Zanga vari kukarira apo vana Kagwidzu vana Marembera mese mukati mune maComrades arimo nevana vakabhombwa vakafira mahara imomo vana kubhadharwa vana vevanhu vaibikira maComrade ende maComrade acho haasi kuzvitaura zvese izvozvo ko vana vakafa zvamatadza kubhadhara vapenyu vana Mujibha nana Chimbwido vana Mnangagwa vana Mbwa imi matadza kubhadhara vana vevanhu vakafira mahara vaibikira maComrade pauzumba vayo hapana kangarapo pane makuwa aripo evana pane hirosi iripo yevana vakabhombwa vaya vachibika nanhasi kana nhoroondo yehondo yemuzumba mana Murewa hondo yepakangara ine history inozikanwa yevana vakafira mahara nanhasi vana ivava havataurwi nezvavo vakangofanana negrupu rana Comrade Vhene kumhanya ravarume 7 pachinoyi vaya havataurwi nezvavo ende havana kanombobvira vabhadharwa kana hama dzavo kana madzinza avo even mbuya nehanda chaiyo dzinza ravo harina kubvira rabhadharwa kana kumbopuwawo kana kubika doro rokutenda midzimu yekwambuya nehanda kana ana sekuru kana vana Chaminuka hapana asi vanogona kutora chistatue chambuya nehanda voisa paheroes vana Mbwa ava vana Mnangagwa ava nevanhu nemaminista ake vanhu vobatwa kumesonzi tatora mari inokwana kuita 20 million chinogadzirwa nenhingirikini ne20,000 vanogona kudaro so kuti vauraya maComrade vauraya madhara maovheti mazhinji nyika yaramba aibva pauzumba pachidodo apo
Pana story hapo. Vazhinji havazivi kuti nyika yaramba aibva kupi, aibva pauzumba. Iko kwacho kuzumba vana vabve pauzumba. Nakuti nyika yaramba paradza iZimondi. Tembo mazvimba kupa. Bati vanhu vemachidodo munei. Chaminacho. Wongototenda kuti makasiya marwirwawo umambo. Kushokotorerawo vananyadawa. Chete. Chimirirwa naparadza iZimondi. Vachishandisa masimba emuofisi. Ndimo varidzi veuzumba kandimo vahumbiro wacho tozvinzwa. Midzimu nemhondoro nemadzimambo euzumba ndivo ava vana Zimondi ivava vana paradza yavo. Nyika yaramba akatama achibva kumudzi kwaMutoko ndokune dzinza rake nehama dzake. Akatamira pauzumba pamurewa pamugabe apa pazengenene apa. Bati vanhu vemana Zembenene, mana Chure, mana Ndowe, munei chamunacho? Mana Muswe mese muya muya, munei chamunacho mana kadzinga muya? Munei chamuinacho? Makashandisirwa mahara munguva yehondo, vana makapedzera vana mahara vanhu vemuzumba. Makauraisa vana mahara vanhu papacho vanhu pakatiyo. Munoseka muchitarisa makuwaso muchiaona so mopedza mopinimidza muchinhuhwa matuzvi muchienda kurare ZANU muchisapota ZANU PF. Endai pakangara paya paya vanhu pauzumba makapedza kuuraisa vana. Muchifungidzwa kuti mukusapota zvinhu zvisvinu. Maisapota marebels aida kubvuta kutonga nyika kuti azowana kuba nokudya. Smith paanga achiripo nyika yanga yakadai here ende mairarama upenyu hwakadaro here. Chinofadza nechekuti takatora nyika yedu but nyika yedu yacho kuti izofara takaitora iri mumaoko medu here. Vana Smith vanga vasingaendesa upfumi kuDubai, vanga vasingaendesa upfumi kuChina, vanga vasingaendesa upfumi kuBritain. Smith akatopiwa masanction. Aramba kutsiurwa neBritain. Akapiwa masanction. Smith anzi unofanira kugadzira zvinhu zvako product yese agriculture wati zvese mamineral zvinofanira zvichienda kuBritain. Smith akaramba akati inini handisi manager kai. Ngokuti ndingamanager zvinhu upfumi uchipera kuenda kumhiri kwamakungwa. Zvinhu zvangu zvinoshanda muno. Smith that's why akapiwa masanction. Zvinozobatanidzwa kuti Smith akapiwa zvakati but Smith chokwadi chiripo akaramba kusaluta Britain. Ndobva apiwa masanction. Anodarika aya ari kutorana naMnangagwa. But Smith apiwa masanction ka nyika yakabva yatanga kutodhivheka kupfuura ipapo ndopakatanga kugadzira inonzi biodiesel inotangwa naMnangagwa kai naMugabe kai. Ese timona naSmith vachigadzira diesel reshuga pachiredza. Panguva yacho munhu aitambira dhora. Munhu aishanda mapurazi aitambira dhora. But dhora iroro munhu airarama nemhuri yake yese achigara achiguta. Mukaka waiuya pamba, tsamba dzaiuya pamba, ukatenga chinhu waipiwa maswits eBhasera. Vana vaidzidza nyika dzekuBritain chaidzo dzekuna naEurope dzanga dzichitokundwa dzimwe nyika dzaikundwa dzidzo nedzidzo yanga iri muRhodesia muZimbabwe. Vanhu vaiflya nendege kuuya kuzogara muZimbabwe kuzodzidza muZimbabwe. Kubva kuBritain kuuya vachidzidza muno. Munozviziva here maZimbabwe kana maAfricans? Africa ino yese hapana nyika yaitera kutera Zimbabwe kana kubvira kusecurity, kumauto kwacho, kunhingirikini, kunonzi kuhealth kwacho, kufarming kwacho, Smith anga ari number 1 but akapiwa masanction. Ava vakapiwa masanction vakaite vanongochema nemasanction vachibira nyika. Muchibirwa imi vanhu pauzumba, vanhu pachidodo muchinzi masanction ausingatozivi masanction acho asina kutopiwa iwewe ndowe zvako imbwa zvako zikatozikanwa neBritain kana neAmerica yacho. Masanction anonzi targeted sanction. Akapiwa maminister. Unofungidzwa kuti kuuraya kwakaita vanhu veopposition imi vanhu vekumuzumba muchisapota zvakadaro vanhu vekupfungwe. Vanhu vekuopposition vaiurayiwa makamboona munhu akasungwa. Munhu opiwa masanction moti America yakati wenga kwakadii kuwenga Smith. Ende sei vakazoenda kuLancaster House vachinotaurirana. Britain ichitokurudzira kuti Smith ipa vanhu nyika yavo. Sununguko vanhu vasurusununguko independent. Makadii kuurayiwa kuBritain kwacho because kuBritain hakuna hama dzenyuka. Hama dzana Smith kadzesezi. Hata hondo takarwa komana varongo takavakurira apa kwavakurira kumakavamamisa kupi varongo. World War chaichai Zimbabwe yaedzera neWorld War yaishandiswa zvombo zvakashanda paWorld War zvakashanda nemuZimbabwe. Smith akadzedzereka ari ega anga asikabatsirwi nehama dzake nemaBritish nevarungu nenyika dzekuEurope. Dai dzakada kumubatsira chaizvo. Chinge Saddam makamuona zvakaitwa. What about Zimbabwe?
Gaddafi zvakaitwa makazviona kuumburudzwa wani. What about Zimbabwe? Inokwana here pane Libya? Yaikwana here pana Gaddafi kana pana Saddam? Papa pakaita kunzwisisana, pane rimwe divi rakanzwisisa paya. Because varungu kufa vakaita varungu vakafa chaizvo toziva. Vakafawo nehondo vachiriwawo nemakomrade. But varungu havana kufa kufanana nevanhu vemuZimbabwe, vanhu vakapera kufa. Makafiwa. MuZimbabwe chete. Makapera kufiwa, mahirosi ese anoenda kunoungana vanhu vaya makafiwa. Vamwe nanhasi uno havasi kuzikanwa kuti vari kupi izvozvizvo. Tisati tabata chimonya dzonya chichi kwakafa mirwi nemirwi yevanhu. Tikutaura muZimbabwe imomo. Pakaita vanhu munhu akanzwisisa chete. Imi vanhu vachifunde munodhomoka pfungwa dzenyu munodhomoka. Vamwe vacho vanotungamirira ZANU-PF muya wakamama pfungwa kutoilet. Wakasiya matuzvi mumusoro. Vanhu vepachidodo. Vanhu vepamugabe, vanhu vepanhakiwa. Makamama pfungwa muchisiya matuzvi mumusoro madhodhi. Because munosapota bato riri kuparadza nyika. Nhasi uno mukuchema kuti zvinhu zvadhura. Shuga musikiwa iri kudhura. Mafuta ari kudhura. Chigara chiri kudhura. Vakadzi havachazivi, vakadzi venyu muzumba imomo havachazivi mapamba. Mapedzi aya kana vari kunguva dzavo. Mafamily planning akudhura. Vana venyu havachaenda kumayunivhesiti. Vana vavo ndo vakaenda kumayunivhesiti, vana maminista eZANU-PF. Ndo vakunodzidza vachidzoka vachitonga vanhu vomuzumba. Imimi vana venyu muzumba imomo nemupfungomo, nemamurewa, nemutoko. Ndo vanotrainwa bhodha gezi kutofara kuti aisiwa muzinda kutraina nhingirikini kuzumba. Vachienda kunochengeta matoireti ana nhingirikini ana ziyambi. Gaidha toireti nembwa. Gaidha vana nhingirikini kumapurazi uko. Ndo unoshandisa mabhodha gezi ko masoja, ko mapurisa. Kushandiswa chete kuita masecurity ekuchengetedza vachienda komama zvakanaka, makavachengetedza vanhu vepauzumba nokusaya pfungwa. Vanhu vepakangara, pamahema, pamarowe, vanhu vepamorisi. Pfungwa ndo dzamakashayiwa varume. Munorwisana nevanhu vanopikisa muuzumba, nevanhu veopposition muuzumba, vari kutozama kumirira kuti dai nyika yanaka, dai nyika yabuda zvakanaka, dai zvinhu zvamira zvakanaka. Imimi ndo vamunoswera mukabatira mpini, ndo vamunoswera muchimhanyira dikita chu. Ukazoti zvadzidzi zvocheche vadzidzi zviri muuzumba zvakazara muuzumba. Finish nemadhimo nemhepo. Kwaya vari kupanduka, vari kutaura ZANU-PF kuti haitongi. Vakambobvira vachati muganga uchatonga kusvika madhonga amira nyanga, uchafamba newheelchair. Wakatonga kusvika madhonga amira nyanga, wakafira panhingirikini. Slogan dzemachechi dzenhema idzi. Nhasi uno vatanga futi Mugabe achanhingirikina. Vakanga vakuti mai Mugabe. Ivava vokwavimba. Nhasi uno zvaakumadzidzi kumadzibaba manje, vokwavimba watonhora manje. Zvaakumadzibaba engochenai manje. Waimboshorwa kwavimbo. Madzibaba echechi ine mutemo here? Ine ofisi here kana mutemo? Ine mutungamiriri here? Chechi yepanze. Akwai 5 disciples inotungamirira. Hapana vana Lawrence Gatsiri vachitomupafa huru matsotsi makuru chaiwo. Johani Masowe kuti uiti chechi yemadzinza here? Kana kuti uiti chechi yaMwari here? Kana kuti uiti cultural church here? Because kumashawe iriko vanangotsvu, vanangochena vacho variko. Handiti kushandisa mahapa, kushandisa mbiya, kushandisa mhuko dzemuhasha, dzemutowa, dzemutarara, kushandisa manhingi mazerere emumvura aya, kushandisa chii zvakawanda, mashizha emuchakata. Haisi mishonga here. Pane zvimwe zvekuti mumwe anongoshaina achiti ndiri muKristu kabata munhu atori asingatozivi kuti ari kurarama ari mubandiko rechiKristu rechivanhu chacho. Munhu atori mubandiko rechivanhu ichocho. Mapostori eMasowe ndo vanhu vanotoziva chivanhu kudarika n'anga. Ende nhasi uno ndo vanhu vapandukira nyika futi. Dai vana Emmanuel vanga vari vapenyu, nhasi uno vanga dai vari kuchema kuti takasiya chechi yakomana chechi yaya, dai vari kuti ngaiparare hayo. That's why Emmanuel Mujiwa akasiya adzosera vanhu kunyika. Emmanuel Mujiwa ndo zvakasiya ataura vakomana chechi yake yakasiya mudza yemadhanibha yemakanda anenge mawachi muruoko aemombe, makanda eng'ombe mumaoko aya anenge mawacha. Vanomwa doro, vanoputa fodya asi madzibaba. Akati ndaonda nzina Mwari ndidzosera vanhu kunyika. Makaramba henyu muchizvita vanhu vatsvene but ivo vaendo vakutonamata kudarika imimi vatsvene vacho. Dai nhasi uno Sanders ari kuzviona ari kufara here zvamuri kuita vanhu vemasowa madzibaba? Dai nhasi uno uyu nhingirikini Wimbo aripo dai ari kufara here? Nzira dai aripo ari kufara here? Even vana Tiki Chiparavasha dai vakakararama vari vapenyu dai vari kufara here? Even vana Philipina James vaya kupoma padheranji vangadai vachifara here nhasi uno nezvamakuita chechi?
vanadhasi vese vangadai vari vapenyu vachifara here zvamava kuita vanhu madzibaba. Iko zvino zvimukatarisa angova makirava ega nyika yese nechitende ipapo. Makuita makambani John Masowe. After a month or 2 months akufamba nemoto kwaenda kukomborerwa. Bribe vanhu. Muchitora mabhidhiri padombo paipoeta. Tora vanhu kunyepera kuprofita mbobobo. Kunyepera kuprofita kunyepera kuti kubhadhara mari kuti munonyepera kuita varoi. Munonyepera kuita mbobobo. Kuti moshandisa mbobobo munonyepera kuti mashoplift. Munonyepera kuti nechikwambo. Munonyepera kuti ndiri kubatwa nechikwambo ndiri kubatwa nengozi. Kuti prophet vanzi vashandisa vanenge tina ngozi. Vana bhaya pagwanzura apo. Ndozvavanoita. Nana magrasi. Nana iwo anoronzi katsirwesa. John Masowe is too clever too much. Matsotsi. Hakuna chiprofita chamunoona chichitwa cha even vana makandiwa nana magaya. Vanhu vari kujoina notora mabhidhira. Anonzi mabhidhiri munhu anobhadharwa mari. Puwa 20 US. Onyebera kuenda akabata chimusoro chenhiki chenyoka munhu kana nyoka mhenyu mbegi pachechi. Mweya woita sekunge waona maningi. Munhu anonyebera kuenda nechisero. Seni so kuma 4 kuma 3. Munhu woita sekunge munhu adonha musango. Akazvura madota akazvura chiyako asina kusimira. Vanhu vanzi mweya musheno vaona manyai kusango kuona munhu akazvura madota. Vanenge vari pachoto kana pachararaka kana papungwe kana pamurindiro. Unzi profita waona kuti pari munhu adonha nechisero pana mhiko dzawaprofita dzakaoma. Vanzi wave vada kusunungurwa. Vanhu vototi chokwadi vanhu vadonha nezvisero. Mamushendepi tatichienda kwakatwa zvefeki zvekunyepa zvega zvega. Zvese zvinoitana namakandiwa zviya. Munhu anonyebera kuenda akastroka so kunyepera ngakustroka. Nyebera ngechirema. Chechi yeMasowe ndo yatoshata manje munyika iko zvino. Ndosaka muri kuona vakufamba vachikumbira mari kuna Mnangagwa naana Chivhayo. Vachikumbira mari kuna Chivhayo. Saka vanhu vemuzumba vari kunamata madzibaba kana kuti vari kunamata Masowe, dambudziko ramaita nderekuti chagai chechi mhenyu, vana Methodist varimo, vana Roma varimo, vana Anglican varimo, vana Salvation varimo, vana Chitavara varimo, kana vana Mugodhi varimo. Honga hakuna chechi isina kushata but hai Masowe yashata. Saka vanhu vepamagunje, vanhu vepanhakiwa, vanhu vepachitimbe, vanhu vepamusani, vanhu veparukariro, vanhu vepanyamhara, dzidzai kuziva chinonzi kuti bato rinofanira kusapotwa munyika yeZimbabwe nderipi. Zvino mune matombo ari kutorwa mana Gadaga. Chii chabuda chamaitwa? Nzvimbo yedevelopment yaitwa kaGadaga ndeipi? Yaitwa ndeipi? Vari kudya mari vari kumaofisi kumusoro. Vaita madhiri waya. Muri kusirwa makomo nemakomba muchiparadzirwa makwai mazateguru enyu. Pakarimbika pane makwai pane magrenade kwarapo. Pamutata pane magrenade kwarapo. Mune magrenade akawanda muya hatingapedzi. Pakabve pane grenade kwarapo. Vana vemuchaiwo mari dzavari kutambira muto wenyemba. Pana. Even kwamutoko kune magrenade. Vana vemuchaiwo chaiwo hapana. Nzvimbo dzacho dzemamutoko kubenefita hapana. Marodhi haasi kugadzirwa, zvikora hazvisi kugadzirwa. Asi kupembera chete maovheta ari mana mutoko muya. Chibhurukwa chakaboka uku muchini wamutundo uku. Anoita inge vagarwa nemadhimonika maovheti waya kana maelection akusvika. Gore riya vakafamba vachinyepera vanhu kwai makwai ekuMozambique ari kunhuhwa ropa. Ko ropa racho harichabudi here pamaelection ese ari kuitwa. Zvamaifamba muchitaura vanhu kuti hati kunzwa ropa kunhuhwa. Ukaenda unobva waona ropa rakaita kusininka rakajenga. Vafira mahara varume vaya vakafira kuya. Unotofunga kuti dai makomrade akafa ari ndiwo mapenyu. Mapenyu ari ndiwo akatofa hawo zvitori nani. Ese tumaovhe tukazara muzimba muya tumapapeti kwezanu tuya tunoniwa ngenjiwa dzanaiwa nemvura tuya. Kana vakanzi endai munobata matuzvi muye nawo muise munhingirikiri vanonodzora maovheta muzimba imo muya. Utsinye vanhu veovheti, vanhu vari muzumba, utsinye kuitira hama dzenyu, vanhu mamutoko. Munoitira hama dzenyu utsinye, kunyora mazita ehama muchinopondesa vanhu kumashops munguva yemaelection. Kunyora kuengana nevanhu mumavhileji. Mamutoko imo muya mune vanhu vakawanda vandakaona vakaengana nehama dzavo vachinyora mazita ehama dzavo. Vana vakapera kupondwa, vana vakapera kurwa mahara. Chaitika chacho chaipondwa nacho unochishaiwa. Chanyorwa mazita kuti kwanzi nekuti vana havasi kuenda kupatrol, vana havasi kusapota ZANU-PF, vana havasi kudidini. Ukatarisa tumaitwa ita izvozvo kana turume twaita izvozvo twaitira kuti tuje huku kumabhesi nokudya nyama yembudzi. Akana kana chakainacho irombe izvozvo ukaenda papa negirini papa pana dandara paya. Mese mana chure muya mana ndowe muya ukaenda kapana mana chifunde muya. Ukakatarisa kuti kamovhe tikacheni chii chakakaita hapana. Namo nemanga hazvisiyani.
Pana chipune pana chidodo kwese kuya kwena unana marembera kweyo unapatsika. Mamure wamese mumuya. Wana Mutebani vanei pamuri vasenda paya mukamutarisa mutane chii chinoshamisa chainacho. Garwe haana kurwa hondo, Garwe haana chikoro, but vana Mutebani vari kupangwaya but vakarwa hondo inotyisa. Vana Mute mune chii akuita kamba musenda zvino basa rei? Zvino basa rei? Chinonetsa ngozi dzana Mutebani dzinobata kana maelection akusvika. Vana Zemura Lilian vari kudya chiguta. Iwe Mutebani munei pamure vasenda ipapo uri kushapaira shapa kana maelection asvika munoita kunge munosurirwa mumusoro nezano namunangagwa. Nyika ichifa so hamutombozviziva naMutebani kuti nyika iri kuparara. Kwai takatora nyika yedu takairwira. Nofunga dai mamusina kuirwira vana varipo mai manje vangu vasikairwire. Imi maigona kuirwira chete. Akutotyisa vanhu muzumba imomo takarwa kasiri maovhetika izvi. Takarwa guys, kushungurudza vanhu vanopikisa, kushungurudza vanhu makashungurudza maopposition leaders haikambena kuita makansela. Muchibatsira kuponda vanhu kunyora mazita nefazi. Makashungurudza ma-MP vaikwikwidza vari ma-MP mukabatsira kubirira kudominata. Dai nyika yenyanga ine vanhu vanopikisa kana vamwe vanhu. Kutoka kuno dai nyika ine development zvimwe zvichimiswa zvivarungu zviri kumaChina zviri kuba nhingirikini izvi. Pana kaseka makanga makudzingwa apo kuda kutorwa nhingirikini apo. Zanu imbwa inoruma atenzi wayo. Inda inoruma munhu akaibereka kana musikazvizivi. Ndini chinogona ndiri kutaura. Anenge arwadziwa ngaasvotwe, ngaarutse. But chokwadi chiripo chamunowengera chamisa vanhu muzumba tochishaiwa. Mwana wemuZimbabwe munonyepera vanhu muchiti kwai ari kutengesa nyika. Ko ari kutengesa nyika pari zvino ndiani vanhu vezanu vana ED nachamisa. MaChina aita zvada munyika, maBelarus, maRussians. Pane mari nyika yakambotengeswa ndoda kuitengesa $4. Chamisa ndiye akaunza masanction. Vanhu vakafa vese vakapondwa vese. 2018 vakapfurwa mutaundi. Vakanzi bhadharai vanhu havana kuvabhadhara. Vanopikisa. Vakaba maelection vakariga. Vakanzi mabirira maelection gadzirisai. Nhasi uno vakapedza kuuraya vanhu vanopikisa. 2023 apa vana Mnangagwa. Nhasi uno vakabirira maelection zviri pachena. Kata senda yakaongorora. Nyika dzine unyanzvi dzakaongorora. Petori kwai wakandiwenga. NeSADC yese ingavenga iti. NeAfrican Union yese ora tomboti America yakamuwenga tombodaro ndozvanotaura kuti yakawenga Zimbabwe kanzano. NeEuropean Union yese. NeCarter Center yese. SADC yose, African Union yose. Nemaorganization mamwe ari muZimbabwe anoona nezveningiriri maResource Election Center. Vanhu vemuzumba makanyanya kupusha kurara saka mazuva emaidzingwa mubare muchinzi vanhu kumaramba kufunga. Munoshungurudza vanhu vanopikisa instead yekuti mude vanhu vanopikisa. Dai muri kusumudzira chamisa kukundwa nevanhu vekugwanda vekuningirikini vekuchipinge. Kukundwa nevanhu vekuningirikini vekuchiredzi. Kukundwa nevanhu vekubhinga. Vanhu vebhinga yanga yakasarira stereki but yakasvinodarika kuzuma maramba pfungwa. Nemutoko iyi mudzi. Pasenda paya vanhu vanoshungurudzwa paya nanahodzi pamutoko paya. Nezvimai zviri paya zvezanu zviya zvichisura zviri mumatakishop muya zvisurira vanhu muya muchitengesa zvinhu kuni. Furira nanhu zvakadhakwa stereki paya. Chii chiri kuitwa pamutoko paya? Kana pamure vasenda ipapo kana pamutoko senda ipapo. Matombo ari kungoenda muchizvinyura muchisurirana muri mumaofisi muzvimatakishop mamutoko imomo. Zvimahure zvina vakadzi zvina varume zvakadzi zvezanu zviri paya. Zvakangofanana nana mebho chinomona handi mahure here. Kana mebho atori nanika unombonyenga naona Mnangagwa. Ko imimi basa ndiro kutambisa muchizunza matako mahara pamberi pemaminista. Makamboona garo raSiria iyi kana one day kana garo romukadzi waGarwe kana kuti mukadzi waZiyambi. Kana vanhu muzvima makamboriona here. Asi venyu vakadzi ndio vanoti kana maminista auya Mnangagwa auya ndio vanoti petu kumisa matako. Munotsvaga mari nezvisiridzo, kutsvaga mari nepamusityo, tsvaga mari nepamusuri. Kutambisa musuri ndio kuita sei vakadzi vakuru. Isaiziva kuti mambo kana vachisvika kunotakurwa zvirongo, vanhu vachipurudzwa vachiridza mururu, vanhu vachiridza maoko, vanhu vachisa bude pasi. Kana president achisvika kana kuti mambo achisvika ndio zvataiziva izvi. Izvi zvaakuitwa naED izvi zvokuti vakadzi vevanhu vese vanopera kufongora vachitambisa magaro muZimbabwe. Takazviona manje izvo. Zvinoitirwa futi nzvimbo dziri dzekumarombe dzakasarira kumaruzevha uko. Kaya mai Women's League muchibvarura mabhurukwa kutambira ningiri pamusoro pazvo mudikitira kunhuhwidza vanhu mishwete futi. Voti musuru uri kunhuhwa, mhata iri kunhuhwa zvese.
tambisa vanotambira nhingi nezvimwe zvacho hazvigeze futi. Taiziva kuti vakadzi vaipfugama zvine tsika vakasunga mazambia isu. Taiziva kuti mukuru aiwaridzirwa mazambia pasi achifamba achitsika pasi. Midzimu naMwari zvodairira zvotambira. Haikona mhata. Fumura nyika yedu zvisina nebasa. That's why midzimu yapera kuparara. That's why chinamato chafa munyika. Because of that party ZANU-PF. Bato remadictatorship remhondi rembavha.